Kana wamuka nhasi nekuswera uri mupenyu. Isa message yakazikara nganda. Number 3 0 7 8 2 8 5 7 8. Isa message yakazikara nganda. Waisa zita rako pamberi pacho. Nekuti baba huchi wauya. Baba tapsi. Baba anofadza nekudzamisa. Kana kana kombo. Donga ndiripo baba huchindichi apa ndirikutanga hangu nedze gospel kudzinga dzinga mamhepo. You never know, unozati mhepo dzimwe dzinokuteera kubva kumba dzohwanda mumakona ema studio de. Saka each time pendinouya mustudio ndotanga kudzinga mhepo neke gospel, dzinga makumhepo, kudzinga mamhepo, dzinga mamhepo, mweya inokuteera neimwe mweya inoteera iwewe mutereri kuti usanyatsozwa zvakanaka, uri kuzwana kuti baba huchi achitaura kudai. Yo shora, não dá coisa zinga mulher, tu fala zinga mulher, né gospel, dá pensa um gospel mais, se isso não dá coisa mais, dá coisa chita ino zingosi, ino se chuka mufu, é não dá coisa. Yo shora, right. Takutangiza manje izvozvi mustudio ranishinotamba izvozvi. Takungotanga inonzi hot mix yababa huchi yekutanga nayo Friday. What's a Friday? What's a Friday? Turn up Friday. Turn up, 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 turn up. On Diamond FM. Izwa. Cho. Hey!